Yano mashoko anokosha kunemi vacheri vegoridhe muZimbabwe. Isuka veDrewmas Media tine magold detectors akasiyana siyana, mhando dzakasiyana siyana zvichienderana nekuti imimi muri kutsvaga riya repamusoro here kana kuti repasi. Tibatei veDrewmas Media tinokuwanisai magold detectors. Drewmas Media yakanyanya, Drewmas Media yakanyanya, pavea iwe, pavea iwe. Zauya, nyaya dzamunoda. Ndimi makasangana kane tsaona iyi munzvimbo menyu. Papa kaipa vakomana wa hey. Vataurira vari kuita ivo vari kutaura kuti hanzvoni vakatozopona nekufukunyura nemukati mavanga vari vachita sei kuti vakwanise kubuda apa pakaipa. Hanzi mukati megomba makazara ameno hanzi hutsi here vanga vasingakwanise kufema but ameno hey vakapona neburi retsono. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Siyalibingelela mhuri yeZimbabwe kuhlangana njalo esikwenzayo namhla selingelinye ilanga. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami igama ngoThando Class. Soko. Nhasi uno tiri kunzvimbo Mashbest, Mashonaland West Province. Mondorongezi. Kune chitiko chaitika nzvimbo ino chinosuwisa chevana vakavharirwa muvhu vaenda kunochera. Namhlanje silibamba sisemondorongezi lapho kule sinye senzakalo esingajabulisiyo esabafana, singathi abantwana kodwa abafana abavalelwa emgodini bezama ukuthi bagebhe phela phansi komgodi. Kubiga muno mpenyu ko. Ngekungcaba umuntu ophilayo. Zvakaoma zvinoitika asi tisatapinda edu munhauya nhasi ino tiri kuudzwa isusu kuti nhau yekuti makomba ava kufushirwa nemaini yakanga yaziviswa. Asi munhu aifana kuzivisa vanhu ana kuendesa shoko. Naizvozvo vanhu vakangoti it's business as usual. Ngoba indaba ekhona lapha ngekuthi abafana bezama ukugebha phela igold mine, so kuthiwa bebekhulumile ukuthi hayi sebefuna ukuke bavale, singathi icompany yangikhona ivithe ifuna ukuyivala imgodi leyo, so utshele ubuthungameli phela kodwa ilizwi kalihamba ngebantwini, yikho abantwana bagcina besithi akukavalwa sigebha as usual, yikho kwagcina kusenzakala esenzakalo lesi. Tisatapinda zvakare munhau yedu yanhasi toda kukuzivisai pane dzimwe nhau dzatinoburitsa kunyanya vaya vanochera makomba vachigadzira zvidhina. Kazhinji kacho makomba iwayo anosara anogara mosquito, mvura kana yazara muya vana voda kuenda vachinodhigidha vopedzisira vakunyura. Saka pari zvino regai tinyasonzwa kuvana kuti chii chakaitika. Uyezve maini yaivhara makomba tozviziva kuti vanofanira kunge ema inototaura kuti makomba iwo ngaavharwe. Asi mutsauko wazoitika ndekuti makomba azovharwa muvhu muine vanhu phakathi. Enye indaba ngekuthi ekwenzakaleni singathi emsebenzini yama-companies amaningi lawa sithola ukuthi silabantu abaningi, abanye abagebhayo, kungaba yikulungisa izitina, kungaba yikwakha, kungaba ligolide lonelo. Abantu bazama ukuthi batshela ukuthi babozama ukuprotecta or ukuvala imigodi, kodwa isenzakalo esenzekalileyo lapha ngesokuthi yebo besenza lokho kusemthethweni ukuvala, kodwa ekuvaleni bekulabantu phakathi. Sengikwazise tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndwendaba media yakavara, Drewmas Media ndiyo chete iyo yakandidzidzisa zvemalevo, ona yakandidzidzisa zvemalevo. Zita rangu ndinonzi Mairi. Ndinogara pavillage 10. Chakaitika tatiri kubasa kwedu kumaini.
tiri kumaini kwedu taishanda kubva kwai paroda kuvharwa makomba. Isusu tisina kuzviziva kuti pari kuitwa sei, pari kuvharwa makomba. Nobva angouya from nowhere akuswotanga kuswovhara. Bhaketi rekutanga rakavhara zvekutoti rakavhara. Rechi2 takabva tatonzwa kutoti patovharika apa. Nobva amira akadaro tikabva tatovhura, tikavhura tiri pasi ipapo. Tavhura nobva tapedza tikabuda. Takavharikwa ndofunga zvekuma around 12 tikabuda zvekuma past 5 zuva rododoka. Tikavhura tikabuda. Madya here? Takapinda tadya. Saka muri pasi pevhu ndeapi machallenges atingati makasangana nawo kufema? Maifema yenyu zvakanaka, zvakanga zvakamira sei? Kufema papa pakatovharika nekuti ijecha igomba rakavhurwa so, saka nijecha rakanovhara kudai. Vharavhara isusu nobva takwanisawo kuita sei, kuvhura dhaka riya tichiriisa kumashure kwataishandira ikoko. Nobva takwanisawo kubuda. Maicommunicate here muri pasi pevhu kuti shamwari ona zvaitika izvi taakutoda isu? Taitotaurirana kuti shamwari zvatooma totongeshinga kuti tibude. Ndonhau iripo. Chatiri kuda kuita sei, kubuda panze. Tikakwanisawo kubuda. Apa pasi pevhu mafoni abate network? Aiwa, pasi pevhu apabate network. Pasi pevhu apabate network. Asi makatombozvimajena matofa kapa? Taitoona tatogova kutoti kana rakawandisa pamusoro apa tatofa. But rari shomawo zvaro. Saka haana kugona basa rake kafuti mufeso chokuvhara, bhozi dai rakanyazovharwa mama aibuda kai? Taimbobudawo panguva yekuti dai akavhara chaizvo taisingatombobuda. Taisingatombobuda. Soko Alright, ndingati pamakanzwa kuti asvika munhu anoda kuvhara, kana kuti hamuna kuzvinzwa zvezvi kuti kana kuti mota yasvika kuti yakuda kuvhara, zvekuti maigona kudedzera kuti tirimo? Isusu taishanda tichitotaurirana nevakomana tiri pakushanda tichitoti tiri kushanda. Tingasangana nenjodzi yakadaro here hazviiti. Saka pakushanda kwedu isi takazongoerekana tanzwa kuti bvo tikabva tashedzera kuti mune vanhu. Saka dhaka riya rakabva rangoswovhara. Nobva takwanisawo kuchera tichiita sei, tichibuda. Nobva tabuda. Tingati hamuna here zvamanga masiya like bhutsu, vanhu muchipinda munowanzosiya bhutsu panze kuitira kuti pazikanwe kunzi pane vanhu? Bhutsu dzaivepo. Takatodzi bhutsu takadziona. Nekuti patakanga tasiya bhutsu takazonopatarisa tikaona kuti bhutsu idzi dziripo. Tanzwa zvakare kuti paive nemasola panel? Paive nesola yaivepo. Sola ikatoskovhagwawo nevhu. Iye akati handina kuzvionawo kuti pane zvinhu zvakaita seizvozvo. Right, saka tiri kuti isusu mabudamo chii chamakatanga kuita maona kuti maakunzi? Chatakatanga kuita isusu tabuda. Takakwanisa kufamba. Pana chatakambotora ipapo takangokwanisa kubuda tikatanga kutofamba tichitoenda kune munhu angaita sei, angavhara. Nobva tanosvika paari, shamwari ona zvakamira zvakadai. Handi tinoona pachona patataita sei, patatavhara. Nobva tatonomuratidza. Ndipapa shamwari paunga wativharira tiri mukati. Zvikanzoni no problem. Ndapaona. Asi muchitaura naye airatidza kuve sore here nezvaitika kana kuti aitonzi manzwa bhata? Aiwa, kana munhu adaro anenge atouraya. Saka niye anenge achitonzwawo kuti aitonzwawo tsitsi kuti zvandatoita sei, ndatofushira vanhu vachitozofira chii. Saka unotozvininipisa. Chero mungava ndimi chaiyo munotozvininipisa kuti zvandandaita izvi hazvisiri. Saka niye aizvininipisawo semunhu wangaitawo afushira vanhu. Unonamata here?
Hai ndiritori chidhakwa. Tokwawa wakutoenda kubhawa chai. Asi uzvoti Mwari achiri kukuda. Mwari anondida zvisingatomboiti. Anondida. Ende pakatombonamata kuti dai akanga asina kuisa dhaka rakawanda apa. Kwanise kubuda. Wakakwanisa kumboita munamati. Wega nechemwoyo mako unozvinzwa kuti ndiri kunamata pandiri pano kuti ndikwanise kubuda. Tsaona takasangana nayo nekuti zvakangoitika taitowo pasi pemugodi tichishanda. Saka pataishanda apa takatanga kunzwa saundi yemushini uchiuya. Saka isu kunzwa kushedzera kana kwaakaita hatina kana kumbozvinzwa. Takazongoona mavhu akutouya ndobva atongoswedi Vascovhara pamusuwo. Ndobva tatanga kufushura tichimadzorera kuzasi. Ndozvatakaita izvozvo ndobva tabuda. Ndobva taenda kubumba ndobva takabva tanotaura naye. Asi akavhara. Haana kunyanyisa zvake zvekuzovhara zvekusiya atsindira. Akangovhara zviya zvekungoti angosiya angoisa dhaka ndobva asiya pakadaro. Dai akatsindira zvakavharana. Kuti dai akaskotsindira dai tisina kutobuda pamwe tirimo izvezvi. Asi pane mumwe here munhu aizviziva kana kuti anoziva makomba enyu kuti dai kurunzi musina kudzoka vanhu vaigona kuti vakomana handitotsvaga vanhu ava pakadai? Vamwe vataitoshanda navo vaitoziva kuti tatiri vamwe vasindiketi dzedu dzaenda kubasa nhasi hadzina kudzoka. Kana ana mudhara vaitozviziva kuti vanhu vari kutoshanda kumaini. Makomba vanoaziva. Makomba vanotomaziva. Asi izvi zvekuti kumakomba kuvharwa kuti kunzi ari kuvharwa tarisati tazvinzwa, asi izvi vakatotaurwa hazvo. Tarisina kuzvinzwa kuti makazozvinzwa kuti zvataurwa. Takatozozvinzwa iye akutotiudza ito ndakatosendera meseji mudhara kutoti makomba tiri kuenda kunovhara kumaini. Saka isusu sevanhu vanga vabuda kuseni hatina kutomboziva kana kutoti zvakafamba sei hatizombonyatsoziva. Takatozongoona tatongobuda tatovhura. Saka mukura kuti ivhu parakavhara rakangovhara ndingati padho pacho kwamuri chaiko harina kunge rakasvika. Kwatiri rakangodzika bijana harina kunyanyisa kuuya stereki. Rakangodzika bijana shoma ndobva tatanga kutoridzikisira kuzasi rese. Asi mavharwa akaitwa apa anoratidza kubva mumatauriro enyu anoratidza kuti kana mvura ikanaya gomba raigona kutanga futika. Mvura yakanaya. Mvura chero ichitonaya taitoshanda asi paya pasingatombopinde kana mvura. Kureva kuti uyu afushira ka chinonzi chifront loader afushira paya. Dai mvura yakanaya tomboteda muna vanhu, but mafushiro akaita airatidza kuti mvura dai yakanaya gomba raizovepo zvakare kana kuti ivhu rinodzikira pasi. Gomba raingovepo raisingavhariki. Ivhu ndo raingodzika chete rongopinda mukati rongomuvhira nechemukati bijana gomba rotosara ritori pachena. But imimi kunoku mune zvipfuyo hamumboite here masituation ekuti munogona kunzwa kuti mombe yanyura mumakomba umu kana kudi? Mombe dzaimbowira kudhara asi zvino dzadzishoma nekuti makomba aivhurwa kudhara aivhurwa ari mahombe. Anga akuvhurwa zvino waingovhura pekuti iwe unokwanisa kushanda uri mukati. Anoona. Alright, asi hapana here chiitiko chakamboitika chaita kunge sezvanga zvamboitika kwamuri chekufushirwa kwevanhu vari mukati? Handisati ndambozvinzwa zvangu inini, asi hameno kana zvakamboitika. But haufungiri kuti kunogona kunge kuina vamwe vakafushirwa mukasaziva kuti vanhu vafushira? Inini kana kumaini kwachona izvino kwakusina vanhu vakambowandisa. Tatingori vashoma. Vamwe vava vasina kutouya itowe sandi. Tangoti chirege tiende tingonoshanda 2 minutes todzoka kumba. Mune muchimaina chiya? Right, asi pasi kufema mainyatsonzwa sei? Maifema sei hapana pamakambonzwa kunge mweya wakutoenda? Mweya wakatomboda kutomboenda. Zvekutoti dai takatozorora kurwa mafoshoro tingadai takatongofira ikoko. Asi takatoona kuti bvira toshinga kutofena nemafoshoro. Ndo akatotiraramisa wewa nemhepo yavapinda kudhara. Saka zvamakachera zvakabva zvavharirwa pasi? Zvese zvakatovharirwa pasi nematurusi ese ataitoshandisa zvakatovharirwa pasi. Mune mhuri?
baba ndimi mune vana vakapindana netsaona, ndeapi mashoko enyu amunoda kutaura pamusoro pechitiko ichochi? Ya ini handina hangu handingati akanyanya kuwanda, but really what happened zvakatombondishoka ndazvinzwa kuti vana vavharirwa, but ndazoita analysis dzangu ndakaona kuti kuvharirwa uku maybe kuchii vakomana vangu vachishanda zviri pamutemo, hapana chitsotsi chaachiripo. Saka pakangoita poor communication yeoperator weloader nevava vari pasi. Saka ndopandingati pakaita communication breakdown. Paita communication breakdown ndofunga uyo akazongoona sanike pasina, nekuti maybe pamwe akahuta pane vanhu here vari pasi panonetsa kunzwikana nekushandawo kwavane vachiita pasi. Saka ndofunga angosikuisawo mavhu bichana sekuratidza saini yekuti taakuvhara makomba, ndobva vakwanisa kuzorwisawo nepasi papo kuti vachimupa saini kuti rega kudaro tiripo. Zvinenge zvakatora time, havana kubatana, havana kukwanisa kucommunicata since pasi hapabati network, hapana futi chinogona kupa warning kuti pane zvakuitika padenga since pasina mumwe munhu panze. Saka ni sekuona kwenyu nekuti hanzi pese pafa munhu hapashayikwe muroi, angave nemhosva ipapapa ndiani? Vana here vaichera? Ndiwe front loader here? Communication chii? Ini ipapo handionisani kuti pane watingapa mhosva. Vana vanga vachimaina zviri pamutemo, vanga vasingaiti zvichitsotsi sezvatinongoita makore ese. Uyo weloader he was instructed nevakuru vakewo, anga achiitawo basa rake. Saka pakangonoita communication breakdown chete, ndo handionisani kuti tingabva tatomuti akarongwa stereki kana kuti vana vanga vachiita zvisiri pamutemo. Vana vanga vachiita zviri pamutemo, iyo achiita basa rake zviri pamutemo. Saka vangotadza kunzwanana chete, kuti vataurirana anyazonzwa kuti padaira vanhu here kana kuti vari mukati vanzwa kuti pauya chinhu here kana kuti. Tinonzwisa kuti izvo hazvaizonzwika nekuti vanga vari pakadzika, asi like shoko ranga risati rafamba here kusvika kumunhu wese kuratidza kuti pane zviroda kuitika kana kuti kwakuda kuvhara. Ya saka chinoitika ndechekuti mashoko kufamba kwawo anogona kuti nonokei mamwe osvika chopu-chopu. Indakatozoona message patori paya anga izvi zvatonzi zvaitika kudhara, ndopandakatozoona message kuti kana muine maturusi ari kumakomba uyaimubvise kuda kuzovharwa. Saka ndakangofunga kuti zvaive zvemande yacho yaizoteera since papari paweekend. As it is said, makomba anga anzi avharwe, temporary closure because of incident imwe yambenge yaitika pamashure. Chii changa chaitika pamashure? Handi zvimwewo zvekungoti zvasina kufamba zvakanaka pabasa unene. Saka vakangoona kuti hatimbozvimisai maybe kukwekwe kwanzi kwadzimwa magetsi, kambani yakakwidzirwa magetsi ikambomisa plant. Saka motikari dzekutotransporta dzadzisipo, zvese zvakamira. Saka nomva vaona sekuti vanhu vakaramba vachisenza maybe panogona kuzoita maincidents yekutora chromium vachienda kumaside marketing vanhu. Semanzwiro amaita baba vachitaura, tabva tatiregedzai tiende kuvakuru vezimasco kuno kungezi, tinzwe kuti vanoti kudini kunyanya iye wacho akafushira vanhu. Asi patasvikapo tabva taudzwa kuti wacho kufushira vanhu hatina kumuwana, vese vanga vachiramba kuti havazvizive. Uyezve taudzwa kuti nhau iyi munotoenda kuhead office kumutora shanga, kunoko hatina vanhu vanokwanisa kukomenda nhau dzakadai. Soko munoti kudii? Watorwendo karwemutora shanga. Aiwa regai tidzifambire. Mhuri yeZimbabwe kwamanje Nthembali Zulu vabekhuluma labantwana bekhuluma isenzakalo okwenzakalayo konke, kodwa phela khathesi siyozwa phela ebuthungameleni bekhampani ukuthi baza kuthini ngesenzakalo esenzakalayo, kodwa sifika phela sezwa besithi bona hayi abantu abadala abayibo abakhulu bekhampani ngabakho lapha mele liyo babona ngale emthora shanga. Njalo nje umuntu okuthiwa wagqibelayo kuthiwa ukhona lapha, kodwa thina bonke balile bathi akula abakwazi le ndaba le kabakaze bayizwe. So sizathi ukusukuma phela sichisa amafutha sihambe khona ngale emthora shanga. Ikatigere yakasenga yaya
ngetigere yakasenga nyaya dzine musoro dzisina musoro pamwe pacho muono unotoda chikoro wozvitenderawo kakuna yave seni zvangu materu ndaizozivaku nambuya manjuso vanorombesa zvikoro vakapiwa simba repasi pemvura vakapiwa simba iroro chimbosiya chikomenti uri mwana wevhu zvimwe hazvidi manyawi ndezvepasi. Muri yeZimbabwe ndofunga makuona iye zvinezve tapfeka dzimwe hembe hadzisiridzo dzatanga tiinadzo nhasi rarimwe zuva. Semanzwiro amaita nyaya sofa tataura nevakafushirwa Varivapenyu Muvhu. Tikaedza zvakare kuti tinotaura nevakuru veZimasco pangezi vakatiti aiwa isu hatitaure nemidhia endai kumutora shanga ndokunotaurwa nako. Tauya kumutora shanga tiripo pamutora shanga ndopatiri pari zvino hanzi aiwa endai kushurugwi tichingopisa mafuta kunotsvaga kuti nhai makafushire chii vanhu vari vapenyu. Muli yeZimbabwe iyo phela indaba ekhona Themba liyabona ukuthi hayi lezigqoko sesitshintshile kuthi ukuthi selingelinye phela ilanga. Themba liyakhumbula lizwile abafana sikhulume labo laba abangcwatshwayo kumbe abagqitshelwayo bephila. Sathi ukuzama ukuthi siyokhuluma lobuthungameleli phela eZimasco engezi ngale bathi hayi thina asikwanisi ukuthi sikhulume lani hamba liyobona abanye abakhulu bethu abase Mutorashanga njombana libona khathesi semthorashanga sifika njalo emthorashanga basitshela ukuthi hayi phela hambani eshurugu. Naizvozvo ka isusu harisiro basa redu rekuswera timhanya. Zvatanga tichidira ka varidzi vekambani soko tibva taudza mhuri yeZimbabwe hatidi kuti patinoburitsa nhau tinge takarerekera divi rimwe chete. Maona tataura nevana tingati vakomana vakafushirwa vacho taenda kune ndofunga mufananidzo wamuri kuona izvi ndowechifront loader icho chakafushira vanhu ivavo. Muridzi wechifront loader ichi aramba ati handikwanise kutaura nemi haazvizive nyaya yatoti haaizive. Chinoshamisa sekutaura kwacho hanzi pane 2 zvimafront loader zviri kushanda zviri kunyanyoshanda kana kuti zvakashanda asi haasi kuziva kuti sahwira wake kana kuti ndiye kana kunzwa makuhwa zara nyika yese izvozvo haasi kuzviziva. Ndo chishamiso chekutanga. Imwe zvenhau mhuri yeZimbabwe yatanga tisina kunge takutsanangurirai ndeyekuti vakomana vatataura navo ava vakachienda kupolisi kunopa ripoti. Baba vavo vatataura navo vaya vabva vati vanangu ini ndiri kurarama neZimasco saka mukanoburisa nhau iyi sezvairi zvinoreva kuti inini ndicha basa rapera. Saka ni ngatichichinja statement tochingoti front loader yakafushira hembe nemasolar panels anga ari kunze nematools ndo akasara. Asi tazodzaka kuti nhai baba nhau yamakutaura iyi nyika yese vanhu vese vatataura navo vari kuzviziva kuti ndo zvakaitika. Imimi chete munova ndimi mune vana vakaita izvozvo makuti masolar panel kusvika vazotaura chokwadi. Ndosaka paya manzwa vachitaura nesu vachitiudza chokwadi asi chokwadi ichi hachisiri icho chavakaendesa kuZimbabwe Republic Police. Dzitori nhema imhosva kai? Ndimwe mhosva another level. Muli yeZimbabwe like indaba lathi esihluphayo ngeyokuthi ukulandela esikwenzayo abathungameleli bekhampani ukuthi sizwe phela iside labo ukuthi bona bathini kwahamba njani kwenzakala njani. So nxa bona bengani bayagijima besivala thina lathi asazi ukuthi senze njani yikho silinika indaba ngokuzwa kwethu ngokubona kwethu ngokukhulunywa okwenzwa ngabanye. Njalo nje indaba enye khona ngeyokuthi
sithe sifika phela ngale kuthiwa kulama front loaders angu-2 ade sebenza khonapho sathi sibuza omunye udriver wakhona ade khona sithi kanti indaba leyi nguwe yini ade usebenza lapho uthi mina vele indaba le angiyaza ngaze ngizwe kodwa ivillage yonke singathi abantu bonke thina njengathi lingasibona sesizwile indaba sivela khona le Harare ukuthi sifike indaba kuyakusitsho ukuthi liqiniso kodwa walile lingakhangela njalo nje abafana labo ukuze bakhulume bona lo baba wakhona azakhuluma ayiqale wayala wathi hayi mina iqiniso lihla kugqitshelwa ngalutho abantwana kabachonanga kabagqitshelwanga kwagqitshelwa izigqoko singathi lama-tools ade phakathi wayenza ukuthi kube ngani kulomsindo sathi hayi phela umuntu omdala thina indaba siyayazi sizwe kade so wagcina la esebona ukuthi akusela ndlela angabaleka ngayo wasitshela iqiniso enye indaba njalo ngeke emapholiseni bafika bakhuluma istatement yone ukuthi hayi kugqitshelwe ama-tools kugqitshelwe izigqoko zabantu kodwa abantu kabagqitshelwanga of which indaba sigcwele kade sizama ukuthi sizozwisisa kodwa sibona ngani bangani bathi inini soko chinangwa chikuru changa cheta tuye panapa hachisi chekungoti makafushira vanhu tanga tichida kunzwisa kakuvakuru vekambani kuti kupa munoita carry out of course ka ema ndo zvainotoda zvokuti kana vanhu vamaina makomba anofana kufushirwa vamaina vanofana kufushirwa but vanomboti fushirai vanhu saka tichida kuziva kuti ivo pavanozoti vakufushira makomba ndeapi mameasures avanotanga vaisa in place kumeka sure kuti muvhu iri ratakufushira umu hamuna vanhu ende mubvunzo mukuru soko musati mataura ndewekuti ava vapfana 3 vataziva ava ndo wabuda pachenaka ko kumashure uku vakafushirwa vasina kukwanisa kubuda ndevapi plus neniwo chiri kundinetsa ndechekuti vanhu vanga vari mugodhi vanga vakasiya masola avo panze bhutsu dziri panze tingati nehembe dziri panze asi munhu akasvika kanofushirana kuda kutarisa kuti chii chiri mukati mune vanhu here zvichireva kuti makomba akosha kutodarika vanhu vacho kana kuti anganzi afushira hatichazivi ndo nauya tanga tichida kakunzwa mhuri yezimbabwe kubva kuvaridzi vekambani kuti zvakamira sei vanokera out maexercise akadaro sei zvinombo chii chinodikanwa kuti paitwe zvinhu zvakadaro veema vanotaura kuti honguvharai makomba anofanira kuvharwa asi kwete kuti vharirai vanhu mumakomba ndopane kweseni yedu ipapo kuti alright ava vakwanisa kubuda ko makomba manganani vanhu vasina kubuda vatisiri kutoziva vasina kuita report vakapararira muvhu kodai vanga vafa vasina kugona kubuda rufu ende aizobvuma izvozvo ndiani hapana mhuri yezimbabwe ndiyo nhau yatanga tiinayo zuva ranhasi mhuri yezimbabwe lati indaba esizama ukuthi sibonisane njengomhlaba wonke ilizwe lonke ukuthi hayibo umthetho sivili nxa begebha amagodi kumele bawagqibele kodwa khonapha ekuthini abantu sebegqibela abantu bephakathi benzani ukuthi babone ukuthi akula yini umuntu ophakathi akula yini izinto eziphakathi ngitsho even izinyamazana lazo is important ukuthi abantu liqale li-check asazi ukuthi ama-measures abo abawenza njengekhampani enkulu yiwaphi ngoba lapha sikhuluma nje singathi abantwana laba ingabe kabakwanisanga ukuthi baphume baqinisele ukuthi baphume 3 abantu besebefile mhuri yezimbabwe ndofunga yazviona tabva mondorongezi tauya kunoku atoo maprovinsi 2 kana sikakanga sine yamacentral kainei right saka taenda mativi ese kuedza kubhalansisa nyaya asi izvi ndo zvatakwanisa kunge tichikunzirai zuva ranhasi senguva dzese tinokurudzirai mhuri yezimbabwe kusubscribe kudrewmas media Drewmas media taking you to another level kana vakubatika vakuru vekambani maybe tichavabata vagotitsanangurira kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe maki we mkaranga,
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!